Hamdalino Batana, Hamdalino Baram Sagano, Hamdalino Baram Sagano, Hamdalino Zagaita, Grandfather. Zvaratidza kuti zvatinogara tichiudziwa nevatungamiri vedu kuHarare kuti Mashonaland West inongova nomuso weZANU-PF ndazvozvionera nyika. Tinourombo tazwa kuti nezuro tange tine musangano wevechidiki weYouth kuGweru. Pavakanga vakudzoka kuno vakaita njodzi munzira. Ndozva kuti vaviri vakatisiya vakaparara. Tinourombo zvikuru nezvakaitika izvozvo. Tichishuvira kuti kana vanhu taita musanganiso zvinezvi tofamba masikati tifambe kwakachena uye kumachairi vezimotikari tinyasa kufamba kuti nyange ukati kunowasva kumba asi chikuru kunge wadzokera kumusha uchisvika kuno utano. Ndozvatinokudzi ongu vachiwenga varondedzera rwendo rwangu asi murondedzera rwendo rwangu vaitorondedzera rwendo rwomusangano nokuti ndaifamba mumusangano. Saka mukurondedzera kwavanga vachiita vakaitorondedzera rwendo rwomusangano vachindimbura ndimuravo kuti mubate zvikuru zvaiitika parwendo rwomusangano uyu. Kudzamara tasvika pataveiko zvino pokuti masamhasya takuti siko zvino Zimbabwe is open for business. Employment. We can only create jobs by having businesses functioning in the country. Kuti mukati menyika muve nemabusiness chatevedza mhando nemhando zvakamira sei. Nhasi unowu patavuya tatanga nokuenda kuKadoma. Kukadoma kwataenda uku ku-Air Force Base, Field Air Force Base, asi chaivo zinonzi flight. Asi vanga vachinja kumati Field Air Force Base. Iyi pasurisuri apa. Air Force Base yakavakwa nemaSouth Africans. Patairwisana navo muhondo. Saka Rhodesian Air Force yakatsvaka another strategic position yokuti ise ndege dzayo dzichibhururuka dzichiuya kuzorova kuZambia kumakempe kuzipura ikoko kana dzikaenda kuGrand Reef kwaMutare dzichirova Mozambique. Saka uyo ainzi flight anga ari pilot akarakashwa ndobva vapa zita rake Airbus iro romurungu akarakashwa muhondo. Saka vakomana vedu vokushuto vonyasa kutaura kuti zita rakabva kupi, voona kuti izita romunhu wavakarakashwa. Zvino haasiye munhu watingarumbidza muFree Zimbabwe. So vakomana vakagara pasi vatungamiri kambi kuti toda kutungamidza zita regamba rosungunuko bhesi irori. Saka taneribhabhatidza nhasi bhesi iri tichiriti Jason Ziapapa Moyo. Kuno chandinoda kucherechedza ndechokuti Mashonaland West is far more an agricultural and a mining province. Tomobata nyaya agriculture kuzopinda kumining. Taenda kuagriculture mukanyasa kutarira munyika muno matura
echikafu chenyika ari kupi? Ari kupi? Ari kuno kuMarsh West. Tinao ku Lionsdale mamwe pachegutu pabhangeti. Tinao muno muchegutu mamwari kupi? Mamwari kuNorton. Ndo matura makuru muno muZimbabwe anochengeta chikafu chenyika. Kubvira kuti Mashonaland West is very, very, very important pakurera nyika ino pachikafu. Asi tichina vamwe kare vatanga tinavo mupolitiko vakazopanduka vakazoinda vaikwikwidzaana mupolitiko ichinzi aiwa Mashonaland West kwete asi Mashonaland Central ndo inorima dzongoitwe nharo ipapo. Asi tozoona kuti katoenda kumastatistics kune matura ane chikafu chakawanda ndokupi ndo pavaizohwina. Saka zvino mucharamba here muri champion yokurima chikafu chenyika? Asi patechibhururuka namahelicopter tinoona minda neminda yakangovata, minda neminda yakangovata isina kurima. Zvakambofamba sei? Saka tiri pakati peland audit. Land audit yatiri kuita iyi tava kuwana kuti kune vamwe pasure apa vakazvipa mapurazi maviri matatu mana havachakwanisi kuarima. Tinayazitora haina kungonanga Mashonaland West chete, yakananga nyika yose, hakuna province inosara. Asi tiri kuwana kuti kune vanhu vane mapurazi akati wandei iri family one. Zvakarezve kune vamwe vari mazipurazi makuru vamwe vasina. So takagara taita a policy of downsizing. Zuro patange tiri Midlands, Midlands kuMberu, mayouth vakakumbira nokuti vava neruzivo rwokuti paland audit vari kuuya mapurazi, vari kuwanikwa mapurazi akawanda. Toti kana vazotipa full report then topinda kutora mapurazi iwawo chipa vanhu. Vakakumbira kuti semayouth tinokumbira kuti tiwane a significant share yemapurazi iwayo. Patakaita zvakare musangano nemaWar veterans vakakumbira the same kuti ndo zvatichaita. Asi ndikati ko patangova mapurazi apa hongu mayouth handiyeuki, asi maWar veterans kwaizi 20% vachapiwa. Vakati tainyimwa. Saka patakuenda Meru tichadimbura mapurazi iwawa tigoona kuti magroup ose auya mberi aine zvichemo zvakadai seizvozvi tavavonawo, tavapawo zvatokwanisa kuvapa kuti vashandise. Kuri vaPerenzi Shiri, Chief Air Marshal Perenzi Shiri, ndo Minister weAgriculture, ndo variko iko zvino kwakuna vamade kuya. Tine Command Agriculture yedu, tine Presidential Input Scheme pauviri wemaprogram iwayayo. Hapana munhu anosara asina chaanowana. Avo vanouya Command Agricultural Program vanofana kuzodzorera chikwereti chavanenge vatora
asi unopuwa chikwede kuti unenge une zvese zvinodikanwa kuti urime unozopiwa. Asi ruzhinji 1.8 million households munyika yose munowana takatutsiraiko zvino taisi pama-presidential input scheme taisingoshandisa 15 million, 14 million. Last summer takashandisa 30 million. This coming summer iri kuuya tatsvaga 487 million. Yatiri kuti titutsire zvatinopa kumaruwa izva hachisi chikwere tinongokupai pachena, nokuti tinoziva kuti kana mhuri imwe naimwe ikawana mbeu, ikawana fertilizer, ikawana chemical, inowana kuti irime kuti mhuri ikwane. Asi kazhinji unozokohwa owana zvaunowana kudarikira zvamunoshandisa pamusha ipapo, zvinenge zvaata surplus woisa kuGMP. Saka isu sehurumende toitaita geni, toitaona chikafu chinouya kumatura, son of agriculture. Pamodernization yeagriculture takataura kuti varairidzi vezvokurima vana mudhomende vayavo vave pose pose, tatraina over 3,000 ivo zvino. Vanofana kuti vave pose pose vachisupervisa, especially kune command agriculture, vasvika futi nekusha kuti go pahekta rirambe richikwira, kwete kudzikira, rirambe richikwira. Uyezve vanenge vari kunzvimbo dzine kunaya mvura techiti ngavarimire ma-small grains, vana mhuka, mapfunde, nzungu, nyimo. Zvose izvozvo GMB inotora ichibhadhara at the same price, $390 per kg. Saka zvose izvozvo zvakunanga kuti chatari machitoko, isu tiri kutora zvose. Now izvo ndonyaya yeproduction. Mechanization tiri kuunza matractors kubva kuBrazil, kubva kuIndia, akawanda, asi haasi free. Togara tangomudzana kuti haasi free. Okumaruwa tinokupai mbeu free, but matractor hatipi free. Unotora opuwa makore maviri kana matatu okuzenge uchiri zvibhadhara kuti uri rigova rako. Zvose pamechanization tinoda kuti pamechanization iri kunze kwamatractor aya tine program inobatana pauviri hwavo vaperedzi shiri na minister we-environment, climate and water, mai Muchunguri vatinavo pano. Tine program yokuvaka madhamu akawanda kuitira kuti panongonaya mvura tiwane mvura yakawanda yatinobata munyika yose. Tine program iko zvinezvi nehurumende kuSpain ndokwatiri kuwana ma-pivots ari kuuya. Tine maphases akawanda, each phase inonza 80 achibva kuSpain, tichispreada mumaprovinsi edu ose kudzamara tasvika kuti tava over 350,000 hectares zeland dzinenge zvidiridzwa kuti kukaita drought techingowana kudiridza tichiwana chikafu chokuti nyika inge chingoguta chete. That's about 2 million metric tons of grain. Then ndokuagiranaita imwe futi muno Mashonaland West hande kumining kuno makanota, asi kunota kwamakaita pfuma yacho iri pasi pevu. Mungadai muchitambura muchiranza vamwe munotorana makatsamira pasi pane platinum, pasi pane gold, asi vatanenzana. Kudonzwa iroro tinoziva kuti kune makorokoza. Takuti chati makorokoza iko zvino izvi under the current dispensation munonzi small scale miners.
small scale miners. Patakaenda kuChina muna April munomu. Tichitaura nemukuru wekuChina vaXi Jinping ikoko. Patakaenda kundima yokutaura yakanangana nezvemining. Kunze kokuti ivo vari kuudza mining especially kuChrome zesva kubasa kunyaya iyoyo. Panyaya yema-small scale miners kana artisans, mining artisans. Takapiwa mari inokwana $100 million. Kati iyo iyi ndoyo toisa tina vanonzi vachitando Minister of Mines. Ndo vari kuronga kuti mudistrict nemudistrict dunhu nedunhu kunowanika gold, kunowanikwa chrome. Vakomana vedu vechidiki ava vari kuita masyndicate avo, magroups avo vatsigirwe nemishina. Tonzwa kuti kune mishina iri critical pakumaina inofanira kunge iripo. Saka ukaita 1-1 hazviiti, zvoda in groups. Munenge muchizopiwa michina yakadero ichibva kuMinistry of Mines munoapply muchipiwa. That's the first 100 million yatawana. And of course kana tadarawo zobvira kuti kana gold yamunenge machera haichaomukiri mpopo handiti yochindewo kufidelity. Nyaya yokuti cash inofamba sei ndofunga patiripinda cash situation ichange ichiita improve pamusaka pema-investments amunogara muchinzwa ari kuitika mukati menyika, anoita kuti cash yedu iite improve mukati menyika. So vagavana vedu vamangunja pamwe chete naMinistry of Finance vacharamba vachiwedzera the portion in cash. Munopiwa part cash in US, part cash in bonds. So that will mean it is not necessary to hide or to go. You should be able to get your money straight. Because of any license, no support or license on actually Iowa. Manzwa chairman wenyu Comrade Zambe chairman wenyu vachitaura tine bhill zvino riri muparliament vaZiambe ndivo vandakasiyinawo pana ndiri Minister of Justice and League of Government Business muparliament. Ndo zvakuita naZiambe. Tine bill remines ririmo momo riri kubvisa matambudziko ose iwawo kana rangopasa parinongopasa kuparliament. President anofanira kupasignata pange president wenyu tinogoita zvamunoda tongosaina kuti nyaya dzokusuma nemapurisa zvipere. So munopota muchibvunza Ziambe ndiye ari panyanga ikoko kuti zvifambe zvichimudzike zvauya kwamuri. So muno Mashonaland ine gold, ine platinum, ine chrome, ine copper and so on, ine lithium. Zvese zviri muno muMashonaland West. Chasununguraiko zvikapfudzunura nyaya ye-indigenization which we have relaxed to a great extent. Tava nema-programs akawanda emining. Kunze kweiyo tichinda kwaZvimba iri panzira apo paDavandera. Ndofunga kuti ine year or two inenge yasvika kuproduction and employment creation inenge ichiwanda ipapo. Asi tine imwezve
Zimplus, Amanga Ipana of South Africa, City Mfamadi, another chairman watch, Panu. Again, they are now expanding because the political and the economic environment in the country is now conducive for business. Is conducive for business. Business is going to grow. West. Saka imekuno. Munero mbarakanaka. Mwali wenyano kudai. Akaisa zvakawandisa kuno. Zvokuti ndofunga vamwana kuti mama province kuti no. Mwari aidistributa sezvinhu achizviwanzira kuno achisiya kumwe. Aiwa, hapana province isina zvakakwana zvokuti province isumuke. Kose kune zviriko zvinokwanisa kuti kana tagara pasi takabatana, tiri united as a party, united as a government, and creating an environment which attracts foreign investments. Global people who control capital coming to Zimbabwe is what is happening now. This has never happened since independence. This has never happened. Within the last 5 to 6 months, we now have committed investments in the country in excess of $16 billion in the country. So that the issue of the creation of employment, agriculture, lots of jobs are getting created. Empowerment of our young people is taking place. Looking at the mining sector, creation of jobs is there, is promising, and also empowerment of our youth is a program which we as government are running, and we have a window for that to make sure we empower our youth. After all, the younger generation is the generation we are working for. Ndova mangwana zuro ndaitara ndichiti zvakafanana nezuva kubuda kwaro, kuswera masikati nokudoka. 3 things. Kana iwe kuberekwa okura ororora oita mutana ofa. Zvitatu kudenga Mwari Baba imwe mutemo zvitatu zvakufamba zvitatu kana muupenyu ndamafambi azvo. Zvino hurumende yedu inogadzirira upenyu hwavakomana vasikana hwamangwana. We want to live an environment, a situation, a country will be full of hope. Within the next 12 years, that is by 2030, 12 years from now, there are programs that now agriculture, mining, tourism, infrastructure development, ICT, manufacturing. The programs which we have, generation of power, electricity. With all those things taking place, we have no doubt, I have no doubt, the current dispensation has no doubt that by the year 2030, we will have created this economy, this country, into being a middle-class economy. A middle-class economy where the per capita of the country will rise to $3,500. Currently, our per capita is around $950 per person. But we want to raise this per capita income kubvira kuti per capita income ndezvemaeconomist tinoreva kuti muwandu hwedu munyika tiri 14 or 15 million people tikadivhaidha vanhu into our GDP tinoona kuti munhu anofanira kuwana upenyu hwakauya rifarakane nemunyika make. Because today, we take value 950 per month. But after 12 years, we will have grown
to 3,500. We believe that currently, when we took over last year, economic growth was around 3%. But within 4 months, this is 6 months now, we've gone to 4%. Now we are sitting at 4.7% economic growth. And I've no doubt that by December, we should be reaching 5% economic growth. We are determined that the next 5 years after this general elections, because general elections in process while you're putting, in terms of our constitution, every 5 years, we must go back to the electorate to seek a new mandate for governance, for us to run the country. So when we get the next 5 years, which definitely we are getting on the 30th of July, we are determined that our economy should grow at an average of 7% per annum. When that the agriculture, the farming, the mining, it was to end up manufacturing. Mono, Mchegutu, don't let Dave White in it. Tabunza, chairman, when Dave White is still sleeping. Factory, pasura hapo yaipa mabasa muri yakawanda. Kwa yaipa vanhu vakawanda kuma thousands. Asiko zvino hapana zvikuitika zvatingaita pamusoro pazvo. Ndio imwe yatiri kuita maprograms edu to resuscitate all the industries, not only the old ones, also create new industries. We are attracting foreign investment. We are also creating attractive domestic investment so that our own domestic capital can also be channeled to reviving our industries in the country, in the manufacturing sector. For instance, Kumulawayo, no area hub, industry, it's a hub of industry, Kumulawayo. So we are attracting various companies. So far, of course, you are aware that the headquarters of railways is in Bulawayo. And so far, if you go there now, if you're there in December last year or November last year, you go there now, and they'll see the difference. What is happening now in terms of railways with what we are doing. We've already attracted about $400 million for refurbishing the railways. Not only that, we also have programs to create new networks of railway lines, to purchase new locomotives, to move our cargo from inside to the sea as well as Kubaku Sea, was our cargo. We estimate that the environment we should be able to be moving between 16 and 20 million metric tons of cargo. Currently, about 4 million. And yet, some time back, when the economy was ticking, we used to move 18 million metric tons of cargo. And slowly now, we already have increased our cargo by 12%. And every month, the cargo percentage is increasing, which shows that the economy is recovering. And I'm saying, Ngati Batanei, Ngati Widanei, Timu ZANU-PF. ZANU-PF ndo musangano une nhoroondo unoziva kuti takatambura sei kuti zvinhasi pane patiri zvozikamwa neZANU-PF, zvozikamwa nevatungamiri veZANU-PF, zvozikamwa nemembership yeZANU-PF, zvozikamwa nechembere iri kumusha. Mwana mudiki ngaafundise zvakare kuti nyika ino yakasununguka ichisunungurwa neZANU-PF. ZANU-PF ndio iri kutonga muno muZimbabwe. Wambomwedero rakadini kusarudza kuva nevatongwi usingagari nevanotonga veri muZANU-PF. Saka kuwanda kwamakaita zvinoratidza kuti mese Jehovha anokusvemera imwe yawakanaka kuti muzive nokuramba mugere muZANU-PF. Vaya vanenge vachiya muZANU-PF vachisvibisa vanofudzirwa kunze. Iko zvino
tiri kuparidza kubatana nokuwirirana. Tiri kuti isu, this country will develop not by any other people, as just by ourselves. Ndisu tichasunzira nyika ino, ndisu tichazvipa kudya pedu, ndisu tichagadzira kuti upenyu hwedu hunaka. Tivake zvikoro zvedu ndisu, tivake makirinika ndisu, tivake migwagwa ndisu. Munoona panyaya ye-infrastructure development, because of the last 2 decades of sanctions by the West, and resultantly isolation in Zimbabwe. Since the new dispensation, we have said we open Zimbabwe to the international community. As Gadaro, we will not forget our friends who stood with us during the hard times of sanctions. But nonetheless, we must embrace the rest of the international community among those who are willing to mutually embrace us. That we are going to do, and that we are doing. Fortunately, tiri kutambirwa across the board. Tiri kutambirwa kwese kwatinoenda, tiri kutambirwa nemavoko akatambanuka. Munoziva zvino izvi vainvestors ari kuuya muno munyika haasi kubva kuEastchurch, ari kubva kwese kuma-Arab countries vakazara muno, vokuEurope, kuEU vari muno, vokuEast vari muno, vose vari kutsvaka kuti vaite ma-investments avo muno. Go ahead, because things are not going to change. Hakuna chichasanduka. ZANU-PF is in power and they will continue in power. We have said, and I have said, we want free, fair, credible, non-violent elections in Zimbabwe. Nokuwanda kwatakaita uku, masvosve osaya kwose kwatinoenda chitamisangano kunoita masvosve evanhu veZANU-PF maprovinsi ese. Ko chingazotipa kuti tirwisane nezvipopi chii? Tichingomukura zvavo, imi mobatana toita nemaprogramu tisapedza nguva tichivenga vanhu vasina maturo. Hapana musha ungashayikwa mapenzi, tinawo asi vedu vakatituka nyararai mongoita basa. We want a peaceful election tichienda mberi. Handiti daritaura nyaya infrastructure. This is the construction. Tinoda kuti migwagwa yedu, in fact, saitashikaiko kuti migwagwa yedu international highways vaZiambe muno muMashore East handizivi zvakanaka, Mashore West makanzuro anokondowanani town tinoi nechi MDC Kariba vanokondowanani Kariba ZANU-PF Chikadoma MDC Chagutu. Now kubva nhasi hama dzangu katoita imwe rali muna August kana ndobvunza mibvunzo iyi munopindura zviri kudini? Mwani kudini? Chi-MDC zvimakanzo zvacho chimwe nemapothole ariko ne-MDC councils, not only muno Mashonaland West kana muHarare. Takagara pasi mucabinet tikati vaJoram Gumbo chibatana naye. Joram Gumbo neminister weTransport weZinara chibatana naye naminister weLocal Government vaMoyo, muise mugadzire maputo mutaundi kamakonako zvino mataundi akuitwa surfacing haisi MDC.
Haisa ndisu ndavapinda kutopindira. Saka tiri kuti isu kumakansilas edu kumavhotas edu voterai makansilas eZANU-PF kuitira kuti tinoronga zvinhu zvedu tiri mumba mumwe chete. Palocal government ndisu, central government ndisu, pakuenda kudenga ndisu. Makarejesta here. Zvakanaka. Ndoda kuti vanakire presidium yangu isumuke mugoivimbisa presidium kuti muchavhotera ZANU-PF. Sumukai vice president na national chairman. Mirai pamunoonekwa. Amwe murefu haonekwa. Chero mtwana makumba yake. Iyi ndio presidium. Mavimbisa here kuti muchavhotera ZANU-PF. Mavimbisa here kuti muchavhotera ZANU-PF. Vakamira panapa vice president vanoita constitute presidium. Handika zvino ndikandikuudzeni ini vice president na national chairman takadai tiri venyama. Tinoona kuswara kwenyu pazviso handiti zviri mumwoyo menyu zvinozikamwa naJehovha. Zvinozikamwa nenjorozi yako, zvinozikamwa nemudzimu wako. Kana wanyepera machindana muchindakadzi vakamira pano kuti chavhota osi ndakuti mudzimu wako nenjorozi yako hoyo munhu anonyepa masikati. Kuti kana muchivimbisa kuti munovhota ZANU-PF inovimba kuti muchavhota ZANU-PF, regai nditange ndakuvimbisai ini mazviro kwazvo muzita raBaba raMwanakomana Mweya Mutsvene ndichavhota ZANU-PF. Ini ndofunga na first ladies vimbisa wetindi uya kuno mai muchavhota ZANU-PF here. Ndinovimbisa ndiri kuvhotera ZANU-PF. Zvino baba venyika, amai venyika, vice president venyika, chairman venyika ovhotera ZANU-PF. Koimuregerei. Zvakanaka kuti nyika yebudirire tinova nenyaya yekuti iko zvino totenga magetsi. Tinoatenga kubva kuMozambique, tinoatenga kuSouth Africa. VokuBotswana, vokuNamibia vanotorawo kwatiri. So sevanhu vataenge takanyorerana zvitsidzo tinovapa asi hatina akakwana. Takaita magetsi 2 months ago kukarimba 300 megawatts sakaita kukarimba. Iko zvino kubva 2 days ago now mari yakauya $1 billion yokutanga wange tava nayo vakutanga kuita drawdown kuvaka unit 7 and unit 8 ichatipa 600 megawatts kubvira kuna mabasa anenge achitwa create ipapo ichaita a 3-year program yokuvaka tigowana 600 megawatts. Zvakare zvokubhatoka feasibility study yakaitwa yakapera, costing yacho nearly 5 billion. Ikoko tine makampani auya, makampani maviri auya ane mari dzacho idzodzo, asi ko zvino vakomana vedu ma-engineers, ma-specialists ndo vari kuongorora kuti pamakampani avo aya umwe neumwe ane mari yakakwana asi ane ma-conditions akanyanya kunaka ndapi
plus techiwirana nevezambia kuti wane watinowirana kuti ativakire patoka goji inozotipa isu kuzimbabwe side 1200 megawatts 1200 megawatts ichindavo kuzambia tichigovana saizvozvo. So it is necessary kuti tive nemagetsi munyika tikanamwe nyaya yeload shedding. Tine program yakadero yokuti after 3 years from now we shall have said bye for good kunyaya yeload shedding. Tinenge tava enough electricity imwe tava kutengesawo kune vati vachibvira. Those are the programs which we have. Panyaya migwagwa yandataura iyai tine kugadzira road because ukana kuSouth Africa maroads akanaka achiuya kuno kana wamuka Bible Bridge zvasiyana. Uchibva Botswana uchipinda kuPlumtree uchiuya kuno zvasiyana. Uchibva Zambia zvasiyana. Mozambique zvasiyana. Saka tine maprograms mabids aripo akaraniko zvino kuti maroads ese ari international. Makambani akawanda inongwanya yekuti kambani iri kutipa the best terms ndeipi kuvaka Bible Bridge Masvingo Harare Chirundu, Bible Bridge Bulawayo Victoria Falls, Mutare Harare Gweru Bulawayo Plumtree. Imwe kupinda kumandari kusoro chinopinda ikoko nenjanji chabva kuHwange chichimbirana pakati apa chichimbirana pakati panapa ichiinda futi kusea hachaendi kuBeira nokuti Beira neMaputo neDurban dziri very congested. Saka takawirana pandakaenda kuMozambique napresident wekuMozambique vaNyusi kuti tivake pamwe chete navo imwe new port north of Beira kuti our cargo can easily now go out and our cargo can easily come into the country. So all those programs kazataka kuti isu economics front seat, politics back seat, those wataka kuita because what brings food on the table, what sends the children to school, what creates clinics, what creates hospitals, what creates universities, what creates good roads, what creates clean water, it's business. So Tirikuti Zimbabwe is open for business. Patakaita sworn in, pasina kupfuura 40 minutes, pakasvika envoy yakabva kuna Theresa May woku Prime Minister of UK, United Kingdom kuEngland. Achiti atuma ainzi Lori Stewart. Akati ndatuma na Prime Minister wangu kuti atichiita kukama mudachi ngata ansandava necabinet yangu kana ne cabinet chakuti chiuya vakazouya ndingati vatuya vavetatu vachiuya tikarangana vatibatsire nzvimbo zakati nedzakati ndikatuma secretary wangu finance minister wangu ikoko kunotaura navo SB munomuziva. For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page 263chat.